Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye ndine makore 40 years ekuberekwa. Baba vangu vakura vatova pedo nekufa, mundara iyeye achembera, but yei mundara iyeye mukoma kana uchida kuona kuti anokwanisa kunetsana newe zvekuti anosvika pakukuudza kuti iwewe hausi mwana wangu, uri gora randakatongochengetawo mumusha mangu, kana ukangogara wataura nhau dzemakuva, because pamba pedu ipo pane makuva akawanda. Ivo baba vangu vainge vaine vakadzi vavo avo vainge vachikwana ivo kuita 4. Saka baba vangu vakabva vazoita vana vavo vainge vari 20. Saka pahu20 kwedu tangosara zvedu tiri 4. Saka pahu20 kwedu mukoma tangosara zvedu tiri 4. Mumhuri umo macho mandakaberekerwa tangosara tiri 2, then nevamwe 2. Saka tinoti pose apo patinenge tichizama kuti tinge tichigadzirisa zvinhu, because iye mundara tinongogara tichingomubata. Saka tinoti tikazama kuti tinge tichigara naye pasi tobva tati mundara tadi tagadzirisa zvinhu izvi. Tarirai muone kuti musha wangozara makuva, shuwa 30 makuva pamusha mukoma. Naye chimbori chirudzwaiko ichocho, nekuti pavana avo vakaberekwa nababa vangu 16 vose vari muvhu, zvekare ne14 hama dzababa idzo dzavakamanikidzira kuti dzinge dzichivigwapo pamba pedu. Pamba pedu panotyisa kani, panorira zvinhu, pane dzimwe kiti dzinoita sekunge dzinotaura kana dzotanga kuchema kudai. Ende sesu zvedu tiri kunoko kuJoni tinoti kana tikadzokera kumusha uko mukoma, hei hauzorore haurare, nekuti unenge uchingoti kana ukati rekedzai ndinge ndichimboradzika musoro kani, then unobva watanga kunzwa kitsi dziya dzinenge dzichiita sekunge dzinotaura dzichichema kuita kunge vanhu. But ivo baba manje kana ukataura navo vanobva vati siyai zvinhu zvangu. Anenge asingadi kugara pano anofanira kuti ange achinotsvaka kumwe kwekuti ange achivakira. Pamba pedu mukoma pangori nezvimwe zvedzimba zvimwe zvokuti unoti kana ukadzokera kumusha unobva waona kutoti baba vanenge vatomisa chimwe chi2 obva wabvunza kuti nai baba kuchi2 ichi muda kuti chinge chichizogarwa nani nekuti tangosara tiri vashoma. Then baba vanobva vatokutuka. Apa pamba pedu hapasina kana weukama anoshanya, because ivo baba vangu vakanyanyisa kutadzirana nehama dzavo. Panguva yacho iyoyo baba vangu pavainge vachiri chef vachazvinzwa, because kana zvichitaurwa zvinonzi ivo baba vangu vainge vakarombera ushefu because vainge vambori mupurisa. Saka vainge vachida kuti vange vachityiwa uye zvekare nekupiwa mapromotions. Saka ivo baba vanonzi vane mushonga wavo uyo wavakatora. But so far mukoma tafamba mung'anga idzo dzinokwana kuita 3, ende ng'anga dzose idzi mukoma dzatapinda nadzo mumatare. Ng'anga idzi dzinoti paya padzinenge dzava kuda kunyanya kuita deep nenyaya yedu iyo inenge yatiunzapo pamba peng'anga iyoyo. Ng'anga iyoyo mukoma inobva yangoti zii ichita sekunge inenge iine munhu uyo wainenge ichikurukura nayo mumhepo, then obva watoona kutoti paya painenge yava kuchitangidza zvekare dare renyu obva watoona kutoti munhu uyu zvinhu zvaari kutotiudza dzitongori nonsense dzega, ende vazhinji vanenge vava kutongoda kutongokudyirai mari. Saka suspect yedu ndeyekuti ivo baba vedu vanenge vane masimba ekutoti vanototyidzira kunyange ng'anga dzacho idzodzo dzacho dzatinenge tichifungidzira kuti dzinokwanisa kuzotibatsira. Saka ndichiuyawo pano mukoma ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe we tibatsireiwo, nekuti hatichazivi kuti totizirawo kupi. Dai zvaigoneka, dai masvikiro enyika atinzwirawo tsitsi tabatsirikana. I know kuti kune vamwe vanhu vekuti vachanditi namatai zvinopera naimi. Saka munoti vose 30 ava varere muvhu vainge vasinganamati here? Vainamata vanhu ava, vainge vachida kuraramawo. But baba vangu mukoma, hei baba vangu urombwa hwavo hwavakabata hwakasimba kani. Ende kana uchida kuona kuti munonetsana, gara wavaudza nyaya yekuti pamusha pazere makuva. Vanobva vati makuva acho ndeako here, nekuti makuva awa kunyangwe mambo chaivo vanotozviziva kuti makuva angu awa andiinawo pamusha pangu. Zvino zvingagadzirisika seikowo? Takambounganidza mari ndokubva ndati kune imwe cousin sister yangu ndainge ndichida kuti
inge ichishanyirawo imwe n'anga. Idzodzi n'anga idzi dzinobudawo pano paYouTube. Hey mukoma iye akati ari munzira kudaro ndokubva azotanga kurohwa nemahwindi because vakabva vazonetsana pachange, then windi uya ndokubva atanga kumurova. Vakati vamurova kudaro ndokubva vazoti iwewe tava kutokusiya pano. Saka pakazoti kudai ndokubva atoona kutoti ainge atorerwa foni nehandbag, akazotoita zvekutokumbira, zvekutofamba achitokumbira achitodzoka kumusha. Saka zvaizvezvi ndinoti kana ndikada kutaura naye ndikabva ndati naisisi kune kwandanzwa kwakati kwandiri kuda kuti munge muchienda, tinoona kuti tinokwanisa kuzobatsirikana here, sezvo isusu tiri kuno kuSouth Africa ndisu tinokwanisa kuwana mari yacho yekuti tinge tichizokwanisa kufamba. Pari zvino ivo vari kuramba vanoti mukoma ndimi munofanira kuti munge muchishuya kunoku, munge muchizodzifambira nyaya dzacho. Mukoma Nasha, handizivi kuti ndakaroora vakadzi vanokwana ivo kuita vangani, ende vakadzi vose mukoma vandakagara navo vose vakandisungisa kuzosvika ndazosungwa zvekare muno muSouth Africa. Muno macho muSouth Africa ndakagara nevakadzi ivo vanokwana kuita 3. Kudzamara ndazoudzwa neumwe mupurisa kuti vanhu ava kudzamara ndazoudzwa neumwe mupurisa akanditi iwewe tava kutokuzivira domestic violence, chasara ndechekuti tichangouya kuzokutora kunyange usina kana mhosva yaunenge wanzi wapara, then tobva tambonokuendesa kujeri kuti unge uchingorwadziwa. Ende chinondirwadza mukoma ndechekuti kubva ndichiri kuZimbabwe ndaingoti so ndichitoti ndiri kutowirirana nemukadzi wangu, tobva tatotanga kutonetsana. Ende zvinhu zvacho mukoma, nyaya dzacho dzinopedzisira dzapindirwa nevatorwa nevavakidzani mukuzononetsana nemudzimai wangu zviya zvekuti munenge mangotukana mangoitirana futseke, mangotukana mangoitana futseke, then vavakidzani vobva vatouya vobva vatodira petrol mumoto, mukadzi obva atotanga kutovava, obva atokurova. Kana iwe ukazoita sekunge wamubata unobva watonzi ndiwe wamurova, obva watosungisiwa. Ende vakadzi vose mukoma vandakagara navo havana kana mwoyo uya wekuti ngatigadzirisanei, sezvo tanetsana tadi tambogara pasi tambogadzirisana. Munhu anenge ava kutoita sekunge anenge atobatwa nemweya wengozi. Ndakasungwa mukoma so many times pandainge ndichiri kuZimbabwe. Kudzamara mukoma ndazogara neumwe mwana uyo ainge achiri underage, azviudza kuti sezvo uyu iye aine makore 14 haana chaanoziva. Zvino ndakati ndamutora akabva azondiitira shura rekuti akabva azotanga kuhura nalandlord. Vaiti paya inini pandinenge ndabuda ndaenda kunight shift, then iye aibva azosara achipinza landlord uya. Nerimwe zuva mukoma ndakangonzwa nyama dzangu dzichingoti wadi wambotiza pabasa, wambodzokera kumba unodongorera mukadzi wako. Ndikabva ndatiza pabasa. Hei, pandakadzoka mukoma noise yandakangonzwa irimo murumu yama ndainge ndichigara naye mukadzi iyeye, ndikabva ndatonzwa kutoti vanhu ava vainge vari busy, vainge vachitoita bonde. Saka pandakanoka mukoma landlord uya akabva atanga kurwa neni achindirova. Nyaya iyi mukoma ingadai iri iyo nyaya yekuti yakandinyudza. Saka paakaona kuti ndainge ndamukurira power ndokubva azoenda kumapurisa achiita sekunge ainge achida kutongoripota kuti inini mukadzi wandainge ndatora ainge ari underage. Ndakasungwa mukoma. Ipapo ndo pandaifanira kuti ndinge ndakanyurira ipapo, but hey, Mwari vakangondirwira. At the last minute ndo paakabva azouya manje kupolice station uya mukadzi uya wandainge ndichigara naye, ndokubva azokumbira mapurisa kuti ange achizondirilisa. Akati zvino munhu uyu zvaari iye ari kundichengeta, zvino kana mukamusunga ndichachengetewa nani. Ndokubva anyepa kuti ainge aine pamuviri ndokuzoriliswa kwandakazoitwa ikoko. But ndakati ndadzoka paya ndichifungidzira kuti iko zvino zvupenyu hwainge huchazotanga kufamba zvakanaka. But hey mukoma Nashi, ndakangoramba ndichingonetsana. Pandakaona kuti munhu ainge ava kuda kundisungisa ndokubva ndazomutiza, ndikabva ndapinda zvekare mune imwe marriage, ndokubva ndazouya kuno zvekare nemunhu uya wandainge ndatanga kugara naye. Hey, akasvika kuno akandirwadzisa. Saka ingori nyaya yengoti ndingori munhu wekuti ndinongotevererwa nemazimhepo ekuti vakadzi vandinenge ndichidanana navo kumagumo kwazvo munhu uya anenge ava kuda kundisungisa. Kudzamara mupurisa azondiudza kuti iwewe manje tikuya tikakusunga and tichakusunga for no reason at all, tombonokuvharira kujeri kuitira kuti unge uchiziva kuti domestic violence yakashata. Apa inini mukoma, as far as I can remember, handina mukadzi wandakambogara naye wandakamborova.
but ndinogara ndichingosungisiwa. Saka zvikwambo izvozvo zvababa ndo zvinokonzeresa kuti ndingogara ndiri mumaoko emapurisa nekuda kwevakadzi avo vandinenge ndichigara navo. Chimwezve chinoitika kwandiri mukoma, inini ndiri munhu wekutoti ndava kutozvilimita, handitofambi mahusiku mukoma. Kana kukangogara kwasviba ndinobva ndatongorekedza hangu kutongobuda panze, because ndiri munhu wekuti munzvimbo yose yandinenge ndasvika ndinobva ndatanga kuona zvipoko. Pandainge ndichiri kumusha ndaingoti maybe zvandiri kunoku kuZimbabwe zvipoko vanhu vazhinji vanongoti vanoona zvipoko. Zvino ndakati ndava kuno mukoma ndikabva ndatoona chipoko ichi ndakachiona nerimwe zuva, because kune kumwe uko kwandainge ndichishanda. Saka pacho pabhucha pandainge ndichishanda tainge tichichaisa very late, dzimwe nguva taichaisa kuma 8 kana kuti kuma 9, then tobva tachizounzwa kulocation nemurungu. Saka ipapo mukoma murungu akati andidropa off, kwainge kusitorina kana magetsi. Musi wacho iwoyo mukuzofamba mukoma ndakabva ndazosangana neumwe murume uyo mukoma akabva ataura neni, akabva ati ainge achikumbira kana ndainge ndiine fodya ndinge ndichimuputisa, but murume uyu kamutauriro kacho kaakaita ndakabva ndanzwa kuti ainge ari mundau, ende ndikabva ndabata voice rake ndobva ndaramba ndichifamba zvangu, because pacho ipapo pandainge ndatodropiwa nemurungu ndaitofamba about 15 to 20 minutes kuti ndinge ndichizosvika kwacho kwandainge ndichigara at that time. So ndichifamba kudaro ndakabva ndazosangana zvekare naye murume uya ainge akapfeka zvekare hembe dzimwe chete idzodzo dzandainge ndamuona previously akapfeka. Saka akangoti achingotaura mukoma ndikabva ndatoziva kuti murume uyu ndiyeye, because ndakatonzwa kuti munhu uyu wandiri kutaura naye mundau. Mukoma ndakabva ndanzwa hana yangu ichirova, anyangarika. Mukoma akati anyangarika kudaro pakabva paputika moto uyu wakatongoputika mutara. Ndokubva ndatanga kumhanya ndichienda kumba, ndikabva ndatoziva kuti hondo iyaya yezvipoko yainge yatanga. Saka nazvino mukoma ndinotoavoida kuti ndiregedze kufamba kana kunze kwasviba. Worst of all, kana kukanzi kunenge kuine load shedding mukoma ndinotambudzika, nekuti dzimwe nguva so ndinotanga kutonzwa kutoti panze zvipoko zvinenge zvichitofamba, ende ndinenge ndichitozvinzwa kutoti zvipoko izvi zvava kufamba. Zvinowanzokufarira paya kana kuri kunzi kukaita load shedding, paya rima parinenge rakaita kuti tsva. Saka ndiyo nyaya yangu iyi mukoma, ndine hangu ndiri kutambudzwa nababa vangu. Chavanonditambudzira handitombozivi. Ndakambonetsana navo ivo baba nerimwe gore, ndikabva ndati nhai baba, asi chamunonditambudzira chiiko nhai baba? Vakandituka nemamwe mashoko ekuti kana imi handikwanise kukuudzai. Vakandiudza kuti sezvo inini ndakabuda mumabhora avo, ivo vane kodzero yekuita zvose izvo zvavanoda neni. Vakabva vati kunyange ndikatora banga ndikakuuraya sehuku, iwe uri ropa rangu, haumbofi, wakandimukira ngozi iwe. Ndakarwadziwa mukoma ndikachema. Chavanonditambudzira handizivi, asi ndinongodawo kuti vedare renyu vange vachingondirangarirawo pose apo pavanenge vachinamata. Ndatenda kune avo vachazondibatsirawo in the future. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi pamba pedu pane makuva mangani? 30 graves. Hey, strange things do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makavika chitupa changu. So inini mukoma ndikuda kureururawo izvo zvatakaita inini nemurume wangu. Handidi kukunyeperai mukoma. Inini nemurume wangu takanoromba. Patakanoromba mainge muri mugore ra2022. Aiwa mukoma, ndichiri pamudya ndigere, because hatisati tatanga zvedu kuchekeresa, because iyo yakangoti zvinhu izvi zvandakupai izvo kumberi uko muri kufanira kuti munge muchizozvipawo ropa paya zvinenge zvava nenyota. Izvo zvichange zvichizodawo ropa, ende kutaura kwacho kwayakaita takabva tanzwisisa kuti ropa iri rinenge richazodiwa rinenge riri ropa rehama dzangu ende ropa rehama dzemurume wangu. So mukoma takati taromba kudaro ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichitenga dish, but takabva tanzi taifanira kuti tinge tichitenga dishi remuti. Tikabva tati zvino tingariwana kupi dishi rakadaro. Saka iye murume wangu akabva achizotaura manje neumwe kapenda, ndokubva amuudza kuti
ainge achida a wooden dish, then ndokubva tazogadzirirwa dishi redu reria. Nanhasi uno tinaro. Saka dishi iri mukoma, kunyangwe zvikanzi pamba panenge pauya vaenzi, inini nemurume wangu hatifanire kuti tinge tichigezera mumaoko mumadishi awa eplastic kana kuti esimbi. Takatonzi kunyangwe zvikanzi zvaita sei, hatifanire kuti tinge tichigezera maoko paya patinenge tava kuda kudya mumadishi esimbi eplastic akatoita sekunge nani. Tinofanira kuti tinge tichigezeramo mudishi redu iri, this wooden dish of ours. Kunyangwe tikanzi taenda kupi, tinofamba naro dishi iroro mumotikari paya panenge pava kunzi vanhu vanenge vava kugezeswa maoko. Ini ndini ndinotanga kusimuka, ndobva ndaenda kumotikari, ndobva ndadira mvura mudishi, then ndobva ndageza maoko. Kana kuti murume wangu ndiye anozotanga obva ageza maoko, ndobva ndazodzokera kuya. Saka ndo mhiko dzeduwo dzatinoita idzodzo. Nemurume tinoti kana tapedza kugeza maoko, kana kuri kunzi panguva yacho iyoyo, kana pamba pasina vaenzi, kana tiine vana, then ndinobva ndazosimuka, ndobva ndazoenda mubedroom. Ndinongoti kana ndapinda mubedroom, ndobva ndapfugama, ndobva ndatanga kufamba ndakapfugama kudaro, ndakabata dishi riya, ndobva ndazonoriisa pasi pemubhedha. Ndinoti kana ndazosvika padoo, ndo pandinobva ndazosimuka, ndobva ndazotanga manje kufamba, ndobva ndazodzokera kudining uko kwandinenge ndasiya murume nevana. Uye kana kuri kunzi kana paine vaenzi, zvandinongoita ndezvekuti ndinotora dishi riya ndobva ndazoriisa pasi pesofa. Paya pandinenge ndichiona kuti vaenzi vanenge vasina kunditarisa, ndinongorigadzika pasi, ndobva ndatanga kurifambisa zvishoma nezvishoma kuzosvika ndichizonoriisa pazasi pesofa. Ndo mhikowo dzacho idzodzo mukoma dzatakatemererwa inini nemurume wangu. Ei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Naimi vahanzvadzi, ko one day mukati muchiendako kubedroom mobva maona kaadhala kakagara pamubhedha, muchaita sei naimi? Asi ndo message yavo, ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa kane. Hey. Pamapeto